Zvakare ndechekuti mudare rapfuura ndakauya, vanhu vandakamhangarira vakaisa chichemo chekuti vakanga vasina mari. Vari kudona varibera. Havana kuuya. Nhasi havana kuuya futi. Nhasi havana kuuya, kasi vange vavimbisa kuti musi wa19 vanenge vachizivi vanayo. Inyaya yei? Inyaya vakatengesa munhu. Ngenani? Vanina vavo. Pambira apo. Pambiri pazvigure. Ava ndiani? Adzimai vavo. Kwa. Ihanzvadzi yangu. Kwa. Ihanzvadzi dzangu. Kwa. Ihanzvadzi dzangu. Nenzi wekuti mukatengeswa. Ndatonzwisisa nyaya yacho. Ndaibva ndaibata. Andibarika. Iwo. Endai kumba. Tinoda varidzi vayo. Ndino nyaya dzangu kana ndatora ndino. Handigoni kutonga nyaya yemunda mudzasi. Ndopane chichemo changu chakamira kuti munhu uyo anochitaura kuti ini ndakaroora kwamambo. Ai. Hapana zvamunondiita. Saka nhasi haana kutomboera kudare. Matotaura kwapinda ndaziva nyaya. Kumiri kwazvumurira. Kune nyaya yengoro. Ndokune ngoro ngoro nyaya dzengoro kwa. Handizivi nyaya yandinoziva Imi ndeyemunda. uyai. Kuno hakutengeswi zvinhu. Munda hautengeswi amai. Tinoda kubata munhu nemhosva yake. Kana akanyepera inini kuti ndakaroora kwamambo. Ini handizivi ano murume mukwasha wani. Kwasha wa muzukuru wedu. Ani. Kwachitsaura. Aiwa. Munoona musi 19. Musaita nyaya. Enoita kuti bhagidha waya. Ane mari asina mari. Vanhu vese vari kuita mapayment plan. Imari shoma sika isi ndoza kuti gare zvino. Ana kuuya. Isai varove nedefault judgment. Ingoti munda ngaudzorwe kumuridzi. Achamhanya. Imimi mosvika muridzi ane munda ibva panapa. Tototi azouya tozotonga zvakanaka. Handizvozvo? Toganza kuti inini kudare kwachena handitombweni. Zvino chikumbiro chatanga taakunda mambo wangu ndechekuti mukoma pavakati vanina zvamakutengesa munda, chimbouyai tikurukure kuti chii chanetsa kuti muzosvika pakutema kutengesa munda. Akabva avatema nechidhina vakatotyoka mbabvu 4 pavari papapo. Saka murwere vari kutori kuchipatara. Zvinoita kukumbirawo mambo kuti Ai, vakuenda. Nyaya yedu zvayane zvidhina mukati yakanonokerwa, ivo vachinzveka nzveka vachiganza kudaro, hatizowana here mumwe wedu asisipo ashaika nenyaya yekuti ava vakushandisa chisimba? Ndakandipindura yana. Ndakaita mashortcuts kuti vanhu ari kuganza mungazozvarei. Inini handidi kutungira mhosva yemudzimba. Ndo ndatorerwa ndisambudzino kuti kaparwedemo chete. Ndoda kunzwa side rake renyaya. Ndatonzwisa nyaya nyaya ino ndakangonzwa ichitaurwa last week vaita namari. Ndikachekamisa nyaya ndakanzwa pane barika. Mandaziti barika rese harisi rese rinoenzana. Nesvikara vabereki vasisiri. Saka ndinoda kupa munhu mukana wokuti ataure nyaya yake. Handa kuvharire panze ati ngaarore default judgment. Handitozve ngadzorere munhu mari. Imi mutore zvikwei. Nyaya yechidhina idzi isu tinobva panyaya yechidhina. Kana iri kumapurisa iri kumapurisa inotiona sei. Yezvidhina munhu anotaura kuti akatoenda kushamba kusvika Bindura, nyaya iyoyo yakatoenda kupolisi iko kudhara yakaitwa zvekubhindura akatosungwa akazanirwa. Yakapera. Ichiriko kupolisi. Mambo musiyai panzvimbo yake. Musiyai panzvimbo yake. Makosa panzvimbo. Zimbabwe yakanaka nedual system. Mambo achitonga nako. Tichisangana chese chinja chikumba chese muhunhu hwemunhu. Saka musatye. Iye akadzoka. Abva kupi amai? Ari pagero. Vakabva kwaHarare, vakabva kuChiweshe. Pane mukomana akapuwa-ke. But munozoita kuti handiti inyaya yekutongana pamwe hama dzedu dziri kupinda. Ndobatikana munyaya. Tinovatera vari kumusha. Aiwa ndati hama dzavo vadzikupi. Ndomba mavo iya uye. Vakadzi ava hapana mukomana. Vakomana ndoure nevana vakomana. Ndati imi hamuna vanakomana here? Varimo. Ana mai kunyika mukakudzimba dzenyu handiti. Tati ana bhagidhi ndivava. Imi makakudzimba dzenyu. Handiti izvozvo. Ana bhagidhi vanouya semhuri dzavo nevana navo. Ana bhagidhi vanofanira kuuya. Uya namambo dzouya wakadaro uri mudzimba pano. Handiti imi mukabva mati takuti kuti sikubva imi muri dzimba dzenyu. Havana dzimba dzavo. Vane vana vakomana vaini. Tswatu handiti? Tswatu. Magara makaita ndafarira. Mukondo. Ndiyo mimba yamaiguru. Kwemi. Muroora. Sikuenda. Munhu vazimba yake. Kwemi. Ayo, don't worry. Don't worry. Don't worry. Pane tsika inoita kudzidzisa yechivanhu. Inoita kuti misha isimbe. Kwemi. Mumbai. Kwemi. Ha? Mumbai. Ah. Mumbai. Hazvina kundimirira musha. Hazvina kundimirira musha. Kesi yakapera kuchisambo. Haina kumira musha. Hapana kuchena. Handina kupa zvakawanda ndatopedza. Munoimba hombe ndimi vakuru kai. Imimi ndimi vakuru muimba yehombe kai. Imi munoimba hombe kai. Ende munowirirana. Nokuti aifunza kuti muchagara kana vanhu vachidziwana vakanganisa mumba. Uyu ndiye padiki, uyu ndiye padiki. Wogara pamwe chete. Mese musanangura chinhu chimwe chete. Handitendere nzvimbo kutengeswa. Ndatovabvisa mvura kuti muite chinhu chimwe chete. Vakomana vomumba mamainini vakauya vapinda nenyaya yavo pano. Nevasikana vacho kuti kana makuwa mukuita chinhu sevana vomunhu uyai mugadzirisa. Togadzirisa chinhu. Ndakaona imba imwe chete ndobva ndatanga kutendera musoro kuti kasirini ndakasunama. Ndikutadza kunzwa here? Iwe pakiti be a man. Ndapedza. Onana twatu. Twatu amai. Twatu.